Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya yazukuru yandoda kuti ndiite kukuratidzai. Imoverenga mapost ari panapa totaura nacomment section kuti munozviona sei. Handiti ndichiti zviri kufamba here, zviri sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle. Ndiri panapa vazukuru. So zvakare pa first pinned comment pane link riripo rakanzi rinotisvitsa kuchannel yakanzi Amai Jilimba Skits. Handiti hande tinosapota amai hazuku emuZimbabwe. Handiti nekusubscribe kuchannel YouTube channel yavo, also nekuona nekushare. Ndatoisa pa first pinned comment. Zviri kufamba here, zviri kudidi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So mapost kugroup rinonzi remvenge ndokwachakatanga nekubvira. Handiti Trevor Kwadongo ari kunzi iye ari kupomerwa ari kupomerwa nyaya dzinobva nekumujolo. Handiti kumujolo uku ari kunzi mukujola kwaari kuita anenge ari kuitisa mandara. Handiti mandara dziri kupa UK apa dziri kuchando. Hanzi anodzibata obva atanga kudzikumbira mari kuma inbox uku. Ameno kuti zvine zvichifamba sei. Pandoo tsamba dzino dziri panapa. Imi mongozviverengera vazukuru. Handidi kuti ndinyanyise kunyanyisa kutaura. Zvionerei zviri kutaurwa pamusoro pani paTrevor Dongo. Ameno kuti munozviona sei vazukuru. Zvinganzi zviriko here izvi kana kuti hazviko, kana kuti vanhu vanenge vachipanana vachiwirirana mari then nekusazonzwanana nekusazonzwisana woda kutora advantage yokuti uyu celebrity munhu anozikanwa kwakuda kumusvibidza. Amen. Munozviona sei pakupanana mari, pakuchengetana, kutumirana food. KuZimbabwe zvinhu zvakaoma, zvinongomera vanhu in general. Handiti zvaomera kunyange nemaartist. Handiti ndowanga wakatonyanyoomerwa, so zvakaipeka namuchimbovachengeta. Amen. Ngataura necomment section kuti munofungei nezviri panapa nekukonana kwakuita Trevor nevanhu vake. Trevor Kwadongo muzukuru wangu. Amen. Ndataurisa. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, pari rino ndichiti chi? Much love.